sister chimama kana kuti mother chimama to be respectful with the Zimbabwean people. If you are a married woman, if you are mature enough, the way you're speaking, she's mature enough, Kulen. And if you want to see people, the name of her, she's out of their mouth, and they never speak her name, and to criticize her. She has something what she done wrong. She have to understand this. Even me, I'm speaking now to her. It's a message of Simama. She must stay away to the wrongdoing. She must respect herself. Baba Geza munhu mukuru. Andina kumbogara ndavaona muupenyu hwangu, ndinoona photo pa YouTube or Facebook. But it's a big father who grows up in ZANU-PF. Who married her wife. Her wife, she was married with Papa Geza. From a young lady until now, she's a grandmother. You must respect Geza. She is one of the person who say, Papa Geza, you must remove the regalia of Papa Geza. She don't have to tell Papa Geza something to do. Who she is to Geza. The daughter of Geza. Papa Geza is not a small boy like me. Her mouth, she must have a respect. She must have a respect. Now she's a fear. She's afraid about Sarawaka and Geza and some Zimbabwean people. But she's one of the person, she's starting nothing. She's starting something wrong. To criticize Papa Geza. Papa Geza it's a person of the people. Munhu wavanhu. Zvakafanana nokutuka chamisa watuka munhu wavanhu. Ukatuka nyoka yemabhunu watuka munhu wavanhu. Ukatuka fadza yemaero watuka munhu wavanhu. Ukatuka kuleni watuka munhu wavanhu. Because where we are now, it's your idea. Where we are in this room of this platform, because of you, to know the name of each other, what is going on around the Zimbabwean people and surround the Zimbabwean country and the citizen. It's you, Kulen. Now, if I'm criticizing you, Kulen, people, they have to attacking me. They have a right to attacking me. She must stop nonsense. I'm one of the person I don't hiding nonsense. She forgot what she said last week. She said, Papa Geza, she have to remove that regalia, that uniform of the army. Is it Zimbabwean army, that uniform of Papa Geza, that regalia of Papa Geza, what is she wearing? Who she is, she can tell Papa Geza about, you must remove that caps of the army and the uniform of the army. The day Papa Geza started to wear that uniform, did you tell her about must wear this? Nonsense, mama. Baba vadai ndaivazivaka. Dai ndandiri chigananda izvozvo ndaitova kuti indai munotora mota kwaVictor. But don't worry. Yeah, ndichakuitirai something. Mandigonera. Ndateerera zvese zvamataura. Sidai mamataura neshona ndainatsonzwa. Zvimwe zvacho ndandisanyatsonzwi. Chirungu chondinetsa nedzimwe dzenguva. But ndanzwa passion yenyu. Asi chandoda kubvunza ndechikuti kumunondivengereiko imimi vanhu imimi? Imimi vanhu paYouTube munondivengere, but
hanzi neshona kwadzinorohwa matumbu ndokwadzinomhanyira payoutube pacho pakutondinakidza. So even mumba mangu manga maane dambudziko chairo risingatomboiti. Silent treatment yacho yanga ichirwadza, but taputika. Nhasi ndatotaurwawo neni. Ndotenda baba ava. Ndosaka ndati dai ndandiri chigananda chivhayo ndatovati chindai munotora mota kwaVictor plus 50,000 US. Asi ndichavawanira something chokuita. Anyway, my response to that is that normally handidi kunyanya kuresponda kune zvinhu zvisina basa zvekuda, like I don't want to dwell into like petty arguments dzinondiita kuti ndinge ndichiramba ndichirwisana nevanhu. Okay, why am I saying that? Hakuna munhu pasi pano anonzi haakritisizwe kunze kwaMwari. Well, Mwari ari kudenga. Hakuna munhu anofanira kunzi uyu touch not haakritisizwe. Magetsi ero kuti ukabata unobva watooma ipapo. Aiwa, zvatidaro. Handiti vanhu vose tiri kungoti Idi Mnangagwa akonewa. Handiti we are challenging Idi Mnangagwa. Tiriti zvigananda state capture. We are free to talk about it. Vanotaurawo vanotichamisa akonewa zvakati ari kuita zvemavhesi zvikazodai zvikadai chavangu. Hakuna munhu asingafaniri kukritisizwa. Mundinzwa? Ndozvitinoitira machecks and balances aya. Munoona kana vanhu vachipinda muparliament kuchiita opposition, ndokuti vachiona kuti izvi zviri kutaurwa izvi aiwa hatisi kuzvida vozvipikisa. Asi hurumende iri mutongo waye zvino yakaoma nokuti vose vakapuwa mari kuti vasapikisa zvinotaurwa zvikuru sei zve2030 zvecorruption zvese zviri kuitika vakanyarara kuti saka ndiri kuti kana ndichikritisiza munhu zvinoita kuti iwe unozviita self introspect. Hanti kare kwaiva nemaredhiyo aya tichikura. My parents used to have a radio. Waita unochuna kudai so. Yoti uchichuna radio kusvika uzongonzwa yatobata yava kutorira. Saka it's that self-tuning that I'm talking about. Kuti munhu nemunhu anozvichuna ega. Ndinozvinzwa zvamunotaura paYouTube. Ndozvinzwa ndoteerera. Ndinoverenga most of the comments mamwe handizopinduri zvangu. But pakutondinakidza paYouTube because I think it's a different constituency altogether. And vanhu vazhinji vari panapa, they mean well. Vamwe vachona vakatengwa. Zvigananda zviri kwese. Kwavageza, kwana Idi, zviri kwese. Zvinenge zvakatomirira zviyo zvandogara ntaura kuti zvinenge zvichitoruta masiriri kuti toda kupindawo imi mukabva imi. Zvigananda zviriko. Ndo zvinenge zvichingoti nyangwe zvakaipa zvikaitwa. Ngonzi vakanaka. Vana vakasungwa vasiyei strategy. Vanoziva zvavanoita. Ko blessed Mhlanga achirimo mujere vageza vanoziva nokuti ichimurenga. They always have reasons. Ko zvamakati zveID uchaenda within 24 hours. Tinenge tichiziva zvatinoita. Mukazomupa 10 days notice. Mukazomuti 31 March arikuinda. Isu toda kuti makamboonepi mukadzi unotaura. Une murume here mukadzi ye? Ihure mukadzi ye? Nekuti hamuna kujaira vakadzi vanotaura. Vakadzi vanotaura ivavo vakatonaka. Murume wangu unotondikurudzira kuti you must speak. You must speak, but usaonekwa wakutaurwa zita rako pane zvinhu zvemujolo. Antimona, you must speak, especially uchimiririra kodzero dzevanhukadzi. Zvino isisu vanhukadzi tikasataura, ndimi muchatimirira here kana takuudza hurumende kuti vakadzi vari kufa vachizvara toisa mapicture yavakadzi vakashama? Ndimi muchatimirira here kana takukumbirira kuti vana chivapaiwo mapedzi emahara? Nekuti kutenga mapedzi kana mwana aenda kumwedzi zvinodhura. Ndimi muchatimirira here? So tikasataura isisu vakadzi, ma-issues atinosangana nawo isisu vakadzi anozotaurwa nani? Nekuti ma-decisions ese amuri kuita iwayaya anoti affectawo nesu maZimbabwenzi echikadzi.
isisu vakadzi uya 8.7 million. Zvino kana moti she must shut up, she must not say anything, ndo zviri kuitwa muparliament ka. Vanhu vakavhoterwa, vakadzi vakavhoterwa varimo vakanyarira kuti shut up. Zi havatauri chinhu. Nyangwe zvikanzi 2030 vanenge varipo vanenge vakanyarira kuti zi. Nyange vakaona kuti state capture corruption zviripo vanenge vakanyarira kuti zi. Ndo zvamoda here. Ini ndakutaura ndakuchallenge moto wakatengwa muCIO. Indi handina kwangu, ini ndinototi nyangwe kwana Mnangagwa kwacho ndotongo criticize. Because I want what is right for my country. I am Zimbabwean too. I am allowed to speak. Let me speak without fear. We handina favor kana ndichitaura. You should be grateful. Pane munhu wose unongoti zvechokwadi ende ndizvo zvavageza ende ndizvo no idito zomubvisa next year muna December ndizvo vageza ndizvo famba geza famba. You don't want people like that. We have an emergency. We have an emergency, a state capture, guys. Don't you see it? We have an emergency yazvigananda zvakabata nyika kuti dzvi 2030, which is a threat. Kuda kuita munhu Mutapa dynasty kutidzosera kune stone age yeumambo. No more voting, no more opposition. We have an emergency. Varume imi hamusi kutaura imi, hamusi kuzviona senge emergency. Takakumirirai January, March muchingoti munomhanyirei. We are tired. I will not stop talking. I will never stop talking. Nekuti zvino izvi 2030 yakanyarirwa pa social media nepano pa YouTube. Mumakoridho eparliament vari kumhanya nayo zvekumhanya nayo. Vanochinja constitution muchingomhanya nezvekuti chimama. No, you need to stop it, Mdarayo.